Muri yeZimbabwe tiri kuno kuNyamashesha. Haisi nyaya yakanaka yatiunza kunoku. Yemukomana ashaya aine 19 years. Asati arora, asina mudzimai, haana bvudzi raasiya. Nyaya iri kutaurwa nematenderero ari kuita iri kunzi tafadzwa. Mukomana anga ane 19 years ari kunzi anga ari amudhirobha. Asi hama neshamwari dziri kuno kwavigwa nhasi uno vari kutaura ivo kuti haana chipomerwa. Asi zviri kunzi mapurisa ndo vakamupfura ari mumotikari yaakanga akwira achida kutoya kumba nemukoma wake anonzi Fidelis. Nekudaro hama neshamwari dziri pano pafuneral vazere nekusuwa nekuchema kuti vachengetedzi vemutemo ndo vave kuputsa mutemo. Vanhu voti ndiani anozosunga mupurisa anofanira kunga achisungwa. Vabereki vatataura pano hama neshamwari nevamwe vasina kubvuma kuti vataure paTV vari kutaura ivo kuti ko kana vanga vari marobha kana kuti dai vanga vasiri kusei tisina kuona mapurisa achiuya parufu rwemwanakomana uyu. Mubvunzo iri kubvunzwa nevabereki nemhuri dzekwamumba. Nhasi uno misodzi izere pamatama. Hakuna avati sorry. Hakuna mapurisa akambouya munharaunda ino mumusha muno kuma resettlement kuno kwavanogara vachitaura kuti tiri kutsvaga mukomana anonzi Tafadzwa nenyaya yekuti tiri kumuda kumapurisa. Hakuna rekodhi yakadaro. Vatataura navo vese vari kutaura kuti mukomana uyu ari innocent. Haana kana munhu waanomboti pfutseke naye, haana kana munhu waanombonetsana naye munharaunda iri munomu nevanhu vese vatataura navo vanga vari parufu pana apa. Chavari kungochema nacho ndechongoti justice, justice, justice. Vamwe vari kutaura vachiti Tafadzwa ngaamuke arwe hondo yake. Nekuti iye zvekutaurwa zviri kuita ndezvekuti chanyanya kunetsa hama idzi ndezvekuti pavakanga vari kuchipatara vachida kutora mutumbi waTafadzwa vanonzi vakadzimiswa mapikicha ema-postmortem nemamwe zvinyorwa zvakanga zviripo zvinoratidza kuti vama neshamwari dzavari kuti kuvaidzimisirei. Hakusi kudzima umbowo here hwekuti mupurisa asazonzi iye ane mhosva. Iye zvinezvi regai tipinde muhurukuru nehama dzake tichitanga natete vaTafadzwa vanobva vakamugezesa akarara mumochwari vachizomupfekedza mabhandeji. Tinotenda pano paSly Media TV. Kana unga usati walaika peji ino, laika peji ino. Regai titaure nemhuri munzwe kurwadziwa kuri kuita mhuri yokwamumba. Nematambudziko amai aTafadzwa. Imimi naTafadzwa ukama hwenyu hwakamira sei? Tafadzwa mwana wehanzvadzi yenyu. Shoko rekuti Tafadzwa akusisina rakasvika kwamuri muri kupi muchiitei? Shoko rekuti Tafadzwa akusisina ndakatorinzwa nemwanasikana wangu akutongodzawo ari makuseni eSaturday tichitoprepare zvokuti toda kuuya kuno kunyaradzo. Nyaradzo yasekuru vaTafadzwa. Vanhu vebaba vakabereka baba vake. Saka vakanga vane nguva yakadii vashaya vaiitirwa nyaradzo? Tanga takatoronga nyaradzo tichiti ndeye musi wa20 tichitonga Saturday because patakamboironga pakabva pashayika mwanakomana anove baba munini vaTafadzwa. Ndobva tazoti tikhanzelei futi tibatanidze aite nyaradzo tibatanidze yababa nemwana. Saka padaro ndobva yanzi iripo musi wa20. Saka 20 yasvika isusu takazozvinzwa yaSaturday makuseni ndakutonzwa nemwana wangu afonerwawo kunzi Tafadzwa ari kunzi akapfurwa nekuti achiri nezuvo manheru. Zvakufamba sei? Ndobva mwana wangu yandiudza kuti mimi Sara imwe regai ndimhanye inini munosivana vanonzi varitaura. Mwana wangu ndobva aenda kutaura kunzura kuti vakaita the whole day. Handizozii zvangu kuti vakafamba vachibva mutauni vachisvika papi nepapi. Sadzoka akazondiudza kuti mama Tafadzwa ichokwadi kuti Tafadzwa afa afira paChegutu. Asi ari kunzi akapfurwa nepfuti nei nemahindi. Zvikunzi mahindi yakasvika ikapaka kumberi kwelift yaanga akwira achiti ari kuya pasaidi pemota iyoyo yanga ina Tafadzwa pakasvika pakapakawo kombi.
saka ndobva vanokera drive moti kuti avhure dhoo. Drive hanzi haana kuvhura dhoo, zvasina kuvhura dhoo zviri kunzi uyu akabva apfuura mota kumashure kwanga kuinechi kwanga kwakagara Tafadzwa handikugona. Saka Tafadzwa uyu neuyu mukoma wake vanga vari mumota imwe chete, asi mukoma wacho akana Fidelis. Saka uyu akazoti ndiri kunzwa kutsva semunhu anga akambonwa, akati ndiri kunzwa kutsva regedza ende mude panze. Sezvo motikari yanga yaane vanhu 2 ndobva kwauya munhu wechi3 ndobva agara kumberi nadhiraivha. Agara kumberi nadhiraivha vaita vanhu vangane ava va3 nadhiraivha wechi4. Saka uyu pakazobuda mukoma uyu achibuda panze kwakasara vanhu 3 mumota. Saka pakasvika mapurisa vachinoka, pavakanoka uyu akaramba kuvhura dhiraivha akakiya motikari yake. Ava ndopa vakapfuura mota, vapfuura mota ndobva vapfuura ndobva vanopfuura kuti vhiri rekumberi motikari yakadii. Pandanga ndayo ndopekuti vakapfuura motikari kumberi, vakapfuura mumashure vhiri romumashure ndokuzondopfuura vhiri remberi. Saka uyu manje anga ari panze uyu dhiraivha akabva asimudza mota yatopfurwa kudhara ndokutanga kumhanya akananga neHarare Road ndokunotena neChinoi Road. Pane papurasi panonzi pakamutanapo paakanomiririrawo ipapo ndisingazive kuti chii chakazoitikawo ikoko. Amirawo kudaro uyu manje uyu mukoma uyu anga akuchemawo achiti motikari yaenda iyo vanhu wendibatsireiwo mune hama yangu irimo, asi hama yangu iyi ndiri kufungidzira kuti yarohwa nepfuti. Saka mwana uyu paakazama kuda kudzokera nditi kuti abatsirwe aende, paakazonosvikako akasangana nemotikari yemaHindra yakudzoka. Motikari iya ndobva audzwa kuti aiwa kwauri kuenda kwakusina munhu, neimwewo mota inga iri mumashure memaHindra hakusisina munhu ariko kumota. Vanhu vese vakupi kanzi ndiri kufungidzira kuti munin'ina wangu apfuura, hama yangu irimo. Uye akati kana zvakadaro vari kuti kutevera uende pahosipitoro unoona kuti pakamira sei. Zvechokwadi mwana uyu asvika ipapo fidhi, asvikapo akatozowana shuwa munin'ina wake achibatsirwa, but vanga vachiita bhridha zvakanyanya, tsinga dzakolapsa handinogona. Asi anga akaiswa njema, anga akasungwa nesimbi ari mukurwadziwa kudaro, anga akatoiswa simbi nemapurisa kusvikira nafidhi azopopota kuti muri kumurwadzisirei makamuisa simbi. Kupopota kwakaita fidhi ndokumusunungura kwavakazoita right. Vakazamawo vana mukoti nepavanogona napo but tsinga dzanga dzatokolapsa kudaro. Akabhidha zvakanyanya, akarasa ropa rakanyanya kusvikira nana yedu yazofa. Semwana mudiki fidhi zvakamutorera nguva kuti abate vehukama kuti ndozvaitika takazozvinzwa kunze kwadini kwaedza. Zvisinei vanhu vakatombozama, inini pachezvangu musi weMande nekurwadziwa ndaona kuti even mapurisa acho havasi kana kutombouyawo kuzotisoli kana kubudawo pachena kuti vatsanangurewo kuti mufunge imisteki yakaitika kuti tizosvika pakudini pakupfuura. Hatina kuzivawo kuti ndomamirira zvichaita. Nokurwadziwa kwangu inini ndakabva ndadana baba vaFidhe naFidhe musi weMande ndobva vauya kuChegutu. Vauya kuChegutu ndobva ndati inini ndiri kurwadziweni, handeiti mbononzwa kuti nyaya yedu iyi yakamira sei. Even mapurisa acho havagone here kutiitawo sori kana kuuyawo panzvimbo. Ndobva tasvika paCID ndopatakatanga, because pavakaenda polisi vakanzi nyaya iri kuCID. Tasvika paCID paipai takasvika tiri 4, inini nababa waFidhe nemwana wangu mukomana. Ndobva tasvika ipapo ndobva taona mamwe maCID varipo, ndobva vati mirirai mai vari umo makanzi member in charge. Vakapedza ivavo ndovamuchaona. Zvisinei mai vaivaye vakabva vazobudawo panze, tichiri panze
gosi pari kugadzirwa so pachiiswa matiles. Ndobva tasvika ipapo ndobva takunyatsobvunza tikati aisi toda kunyatsonzwisisa kuti nyaya yedu yemwana wedu sezvo mapurisa acho akangotizii nyaya yacho iri kumbofambawo sei. Ndobva vati imimi tingangoti chakanyanyotirwadza inyaya yekuti social media yacho yanga ichiburitsawo panyaya idzi tichiiverenga mumawhatsapp yanga ichiratidza kuti vari kutiudza kuti mupfurwi uyu tafadzwa imbavha. Handi muri kuona vaitoti imbavha because even mabudiro yanga ichiita ndo mamwe marwadziro akatibata kuti wai vari kumuti mbavha iye anga akwira lift yekuti achiuya kumba. Musaidhi uye akati aiwa maybe vari kususpekta mota. Handimaona asi zvisinei musateerere henyu makuhwa ari kurehwa nevanhu. Endai henyu kumba. Isusu tiri kuno tichiri kuitawo mainvestigation yekuti tinyatsonzwisisa kuti mapurisa vari kuti vakapfura motikari ichifamba. Handimaona asi mwana uyu ari kuti motikari yakapfurwa yakamira. Saka tichazonyatsokuudzai painonzi yanga yakamira pari ndo pari pa Eat and Link. Ndo pa Eat and Link. Saka zvikanzi saka isusu tichazonyatsokuudzai kuti motikari iyi muchazoona tavhura makamera yepa Chicken Inn kana kuti yepa Eat and Link kana kuti yepa Engine because ese anenge akashowa kusame area. Kana taopena nemiwo tichakudanai kuti munyatsoona kuti chokwadi here kuti motikari yakapfurwa yakamira oro kuti motikari yakapfurwa ichifamba sematauriro avari kudii avari kuita mapurisa. Ivo ndo vakasuggesta kuti ma CCTV ichashandiswa. Good. Alright. Ndivo vakatoti achashandiswa achaopenwa asi paachaopenwa ipapo anoburitsa chokwadi ndokuti isusu tizozivawo kuti zvavari kutaura mapurisa ndizvo here kana kuti hazvisirizvo. Tobva tati alright pakanaka zvikanzoendai henyu kumba. Postmortem iri kuitwa musi wechitatu. Zvairi kuita musi wechitatu imiwo muchaziviswa paichasimudzwa yakuendeswa muchaziviswa. Tikati pakanaka zvikanzi endai munoshinga musateerere zvinotaurwa because nyuzi dzinongotaurawo pakadini pese zvese. Isusu chokadini bva tadzoka kumba ini ndakazviendera kumba kwangu. Baba Fide naFide ndobva vazviwirawo kupi kumba. Ndobva tagara zvedu ndobva tazonzwa kuti chitatu zveshuwa bhodhi yadini yaenda kupostmortem. Ndobata baba Fide vakati zvochokwadi izvozvi tatove pa50 kana muri kugadzirira uyai tisangane papi pahospital. Ndopanechi ndopatiri kusangana ipapo. Alright. Ndobva taenda zveshuwa nezuro ndobva tasvika apa. Asi kutaura chokwadi ini ndakapindwa nemweyo wekuti ndakatoti kuna baba Fide hatiregedzei kutora bhodhi kuenda nayo kunodiga. Hatisimudzei bhodhi tinovasiyira mapurisa because matauriro avari kuita yekuti imbavha iyi iyanga akakwira lift zvinorwadza. Plus ivo pachezvavo vaifanira kunge vati uya akapfuura uyu nemukuru wavo wemapurisa vaingouya votikumbirawo kuti mufunge sorry zvakaitika imistake tokumbirawo handiti tive tinawo pamwe chete tiringoona kwakangonyarara kwakangotiziya hapana even nezuro wacho takazorekana tasvikapo takugezesa bhodhi. Ndini ndakagezesa bhodhi. Ndagezesa bhodhi ndakatonyatsoona kuti tafadzwa ane undu hwomberi pamusana. Ndopanga pane buri ranga riripo. Buri iri ndakatombomira kugezesa ndikatoti vanhu itai kuti vanhu vanditsvagirawo donje. Ndakatanga kukumbira vanhu vanga vari mumonchari attendance kuti ndipeiwo donje ndoda kubloka undu riri apa riri kubuda ropa. Vai vakati madhatina ndikati munhu akati ndobva tatumira munhu akaenda kunze akanotitengera uwu akauya nayo kotonu iyai. Ndakaita zvokupeka ndichiita kupeka kudai kutopinza ndanchitoita kutopinza so nefosepi ndichipinza mukati kuti ndibloke blood iroro. Asi ndaiti ndikamutena kudai ndaiona futi kumusoro pachitebhu paya pari kuyerera ropa.
ndobva ndati andofunga riri kubva mumuromo handimaona. Ndobva ndapedza kupfeka uku ndakazosimudzira ndobva ndaenda kumusoro. Ndobva ndataura ndobva ndaona kuti muromo hamusi kubuda ropa. Mutarise munzeve hamusi kubuda ropa. Semunhu anga ane bvudzi ane dread. Ndobva ndati kuringe riri kubva mumusoro. Ende zveshuwa pandakazotarisa kudai iso ndakaona kuti ane kreki yanga irimo mumusoro. Ndobva ndati kreki iri hatisina kuratidza kuti rakachekwa from postmortem. Inini nekufunga kwangu ndakafungidzira kuti asi pavakamuzvuwa vakamurovera pasi because ichi chibhoni chepapa changa chakabuda kunze. Handi muri kuona panapa pakaita kakutsemuka so zvezvoti ndaiti ndikavhura bvudzi kudai paitooneka but paibreed. Ndobva ndazama kuti panopekeka donje ndakaona kuti hapapekeke donje. Ndobva ndatora cotton ndakatumira munhu futi kubuda kunze kwehospital kuti anonditsvagira crepe bandage. Ndobva auya naro ndakatora donje rangu riya ndobva ndapfeka ipapo. Ndakatanga kubvarura jira ranga riripo richena ranga rakanzi gown. Ndora ndakatanga kusunga ndichida kuzama kubloka blood. Saka pakazouya crepe bandage ndakabva ndasunga musoro watafatso ndichimonera ndichiita zviya zvokukaka kuti timise ropa iroro. Zveshuwa ndo zvatakatozoita kuti tizowana mai takazoona kuti radzikira taakugona kunyatsomukukuta ndobva tamuzora mafuta but anga chitove neiri ruoko rekuraiti rakaita zviya zvokuratidza kuti rine undu hombe asi undu yacho irika rakaita kutyoka chaiko kutyoka mabhonzo because mabhonzo aitooneka. Hongu tsono dzakapfuura nepo dzakasona asi mabhonzo mamwe acho ainyatsooneka panga pane big wound. Ini alright tabva tapedza ndobva tapfekedza. Tapedza kumupfekedza ndobva tatora hama yedu tobva taisa mukofeni. Tapedza kuisa mukofeni ndobva tavhara. But ndopa ndiri kutaura kuti panga pane munhu anga aripo anga achimbotora mapiki ipapo ndo ari kunzi ndo mapiki akadini akadhilitiswa. Ngozi inini ndichigezesa ndakatoti kuna muchara attendance foni yangu yanga yakutodonha ndakatozoti mukwasha ndokumbirawo munditorero foni yangu mundibatisiriwo munhu ari panze handimuona. Saka ndinombowana mukana. Saka izvozvi ndiri kutonzwa izvinizvi kuti mafotos iwaya vanhu vakadhilitiswa. Handizivi zvangu kuti vakadhilitiswa nei. Asi mutemo unenge uchiti vanhu hapana reason yekuti mudhilitise vanhu mafotos epostmortem. Unoti postmortem inofanira kupuwa hama dzemufi yakadaro. Saka munofungidzwa kuti chii chaiita kuti vazoti dhilitai bepa ramunofanira kunge muchipuhwa imi semafamily member. Hazvina kumbosiyana nekupuhwa death certificate. Inini kana zvakadaro ndasina kuzviziva ndatozvinzwa izvezvi kuti mafotos aya akadhilitiswa. Zvinotoratidza kuti kudzima evidence. Handi muri kuona kutodzima umbo unenge huripo hwokuti kana nhasi unotitsanangura handi ndiri kukutsanangura kuti anga ane ronda pamusana akatyoka ruoko ane rimwe ronda mumusoro. Saka pazviri kuzoonekwa kupi papostmortem sokunzwisa kwatinechiita isusu nhamba yemaronda kana munhu chero akabayiwa nebanga akabayiwa ka17 postmortem inofanira kutaura maronda ese iwaya achinyorwa papepa rewhite riya. Alright, ngatidzokerei panguva yamakanga muchimudresa iyoyo. Kunze kwemaronda amakaona iwaya imimi makanzwa kuti mumotikari anga akagara pasiti ripi? Siti rekumashure. Kuti tochienda kumaronda amakaona muchiafananidzira nezvaitaurwa nepaanga akagara munofungidzira kuti munhu akamupfuura akanga ari kusaidi ripi? Anofanira kunge anga ari kumashure kwemota. Because dai anga ari kumberi dai akapfuura driver neanother assistant uyo anga aripo. But akapfuura nekumashure. Ndosaka akazogona kumupfuura kumusana. Because padumba apa panga pasina any undu. Kunze kweundu raakachekwa achiitwa postmortem hakuna kana ronda ranga riripo. Kunze kweronda irori rekumusana neiri ronda ranga riri paruoko neiri ratakazoona mumusoro. Muchigezesa Tafadzwa
atisiya ari mwana mudiki, mumusoro menyu nepfungwa dzenyu dzaiti kudii muchimugezesa kana imi kana chero maitaura naye nyangwe anga asisa kunzwe, maiti kudii kwaari? Inini ndakataura naTafadzwa, ndakamuti Tafadzwa, hongu waurayiwa uchiri mwana mudiki, akuuraya haasi kuda kubuda pachena, asi zvisinei iwewe usarare hope, tinoda kuti umuke. Nyakukuuraya uyu agozouya yega, tarwadziwa nefiro yawaita. Nhasi uno uri kunzi uri mbavha, iwe wangu wakwira lift. Ndakataura mashoko iwayo. Nhasi uno maradzika mwana mudika akadaiwo, zvakubatai zvakadii tete kuti muvige mwana ane 19 years asina mhosva yaapara sekutaura kwamuri kuita? Ndabatikana zvakanyanyisa zvokuti kana kungave kufamba handifungidzire kuti tichange tichimbozorora, ticharamba tichifamba kusvikirana taonawo magumo ekuti wedu uyu amuka here. Zvokutoti nhasi wacho ndatombozvitaura makuseni ndichiudza vamwe ava ndichiti kutanga tidii kuenda kupolisi. Motikari yakafira Tafadzwa yakatsva iyi, kwakasara eshi iyoyo ine ropa raTafadzwa. Tanga tadii kunokumbira kuna member in charge tipiwe eshi iyoyo, toda kufamba neeshi ine ropa raTafadzwa. Bati tazozviti zvisinei, vamwe vanhu vari kubatwa nekakutya kwokuti sezvo vari kuti mapurisa handimaona, asi ngozi kana youya haiuya ichinzi mupurisa. Bati Tafadzwa ane hembe dzakakumurwa apfurwa nadzo. Nhasi wacho ndatombovaudza ndikati musawasha, muchawasha dzimwe asi imwe yacho chengetai, iomesei neropa racho. Kune akapfura kana kuti vakapfura Tafadzwa, kana vachizoona vhidhiyo yatiri kurekodha ine pano paSly Media TV, muda kuti chii kwavari? Ngavakomborerwe naMwari. Kana zvodzoka chiri chokwadi chekuti Tafadzwa amuka, hatisuda kuona anouya kwatiri, nozi varamba kuuya kuzotipawo sori zvayo. Ende vari vamwe vanonzwisisa respondi yese yakaitwa parufurwa. Angari mumwe akaita nekusaziva aifanira kunge akabatsira parufu apo. Dai vatiudza kuti sori mufunge, zvakaitika izvi zvakaitika, tinozviziva kuti kufa murayiro waMwari. Iyewo kana akaita nekusada aifanira kuuya nekuzvininipisa achitikumbira isusu kuti munoziva zvakaitikawo, imisteki yakaitika. Asi parufu apa hatibatanei tiite mushandira pamwe. Ndofunga isusuwo mwoyo yedu yainzwa kurerukira. Senini hangu ndisingataure mwoyo yevamwe, yangu inini pachezvangu ndainzwa kurerukirwa kuti ndarasikirwa nemwana mudiki akadai, asi nyakupfuura ari kutadza kana kuuya kuzokumbirawo sori, kana kuuyawo kuzopawo sapoti. Even member nchaji wacho aigona kungouyawo nequeue yake necrew yake, wongosvikawo pano mufunge mistake yakawanikawo, asi tauya kuti tizobatsirana, tizokumbirawo sori kuvabereki vaTafadzwa. Asi havana kugona kana kudaro, vari kungotiwo huku chaiyo muchida kuiuraya apa munomhanyisa, inofa yatambura. Bati uyu muri kungomuregererawo hake akadaro. Aiwa, ndapanzwa tete, tine urombo tongoto panguva yakadai Mwari wakunyaradzei. Tinoziva zvinorwadza, uye chero vakauya zvavo pavanozouya hazvichamutse muzukuru wenyu. Tinotenda ichokwadi. Kana isusuwo sori yavo yataida tanga tichingoidawo tise vanhu venyama. Handitika Tafadzwa anga asingamuki because vanga vatouraya kudhara, asi tanga tichingovadawo kuve varipo vachitipawo comfort pamberi pemhuri. Handiti mona, but ivo vakabva vatoignora, havana kana basa nazvo. Pamusoro pezvo vamunyepera futi kuti imbavha. Pamusoro pezvo tanga tichingokumbirawo kuti even ivo member in charge vacho
vazongoonawo ngavavhure mabhuku avo hameno makore mangani vagozoti nomineterawo kuti Tafadzwa 1 akaita mhosva, akapara mhosva, akaita mhondi pakati gore rakati kana kuti mwedzi wakati. Handi muri kuona, vatiudzewo kuitira kuti tigozoziva mwana hatigone kumurambira. Handimuona, but isusu nekuziva kwedu Tafadzwa angasina mhosva, haana kuvhera asungwa kana 1 day. Kana kuitawo musindo achinzi apara mhosva haana, but ivo ndo vari kuziva mhosva yakaparwa nani naTafadzwa kuti vazomuti mbavha kana kuti vane mafingerprints ake paakabata. Ndosaka ndati ivo ngavambovhura mabhuku avo vamboona kuti vane pavane fingerprints yaTafadzwa here kuti Tafadzwa akambopara mhosva. But iye zvine izvi nyika yese iri kutaura kuti Tafadzwa ichi imbavha, irobari. Handi muri kuona, but uyu mukoma wake akabuda panze, uyu akafurwa nemhepo ari kunze, havasi kumuburitsa, but vari kuburitsa vanhu vatatu. Ndikupanzwa ezvinorwadza ipapa ndopatiri kuda kuti even ivo vacho futi iyi yakapfuura Tafadzwa handiti member in charge anotoziva kuti yanga ina nhingi, vanotoisainira kuti ibude, asi ndibaba vane vana vavo handiti vari kuzama member in charge kukavhira mapurisa avo. Handi muri kunzwisisa, voparira Tafadzwa mhosva kunze kuti vauye vacheme nesu vachitikumbirawo isusu ruregerero, havasi kuda. Vari kutotiparira kuti wedu wacho vanotove nemhosva. Ndosaka ndati kana vachigona handiti ngavativhurirewo bhuku rakaparwa naTafadzwa mhosva, tigozozivawo kuti Tafadzwa yanga iri mbavha, akaba pakati. Ndosaka iri mbavha, nhasi uno ndosaka vasvika pakumupfuura nokuti ichi imbavha. But kana pasinawo izvozvo, handi muri kuona isusu tinofara here? Taurayirwa wedu tofara here isu? Kana kuti ivo mangwana vachauya vachiti tinokumbira ruregerero kunani, ivo nhasi unovaramba kuuya kana kuzotipawo sori. Saka isusu hativatenderi, tinotove nechishuwiro kuti vamumba vane makurukota avo kwavakazvarwawo. Tafadzwa namai vake vane vaberekiwo vakewo vakamuzvara, vaita mushandira pamwe vanhu ivavo vedzinza ivavo varipo pasi vakafa kare vatisina kuona, vakwanise kumuka vamurwire mwana iyeye. Nanhasi ndiri ngoti dai vagona kumuka vamutse Tafadzwa, varwe vanaye vachimubatsira, tigozoona kuti ivo vanoti chii. Ndakazombotaurawo kuti even vanhu vari mumastreet ka havapenge nekuda, vanofamba ava vatiri kuona mutauni tichati mapenzi havapenge nekuda, havana kuaplya futi kupenga, asi vane zvavakaita vanhu ivo vai zviri kuvapa kuti vapenge. Nhasi uno pane zvavakapara, handi muri kuona, ivo zvisazoshamisikawo kana zvakuitikawo vakwavari Tafadzwa akurevenge. Aiwa, ndinotenda nokuti pamukana panguva ino yamuchiri kuchema kuti muwane simba rekuti mutaurawo nesu. Isusu chatinouya kuzotorawo zvichemo zvedu tichizvisvitsa kune vakuru, kuitira kuti vakuru vazive kuti ndo zviri kuitikawo kuChegutu, ivo vari kumahofisi makuru emapurisa naminista wavo vanenge vachizvinzwawo kuti aiwa, imimi vese vemhuri yekuno kwaMumba, hama neshamwari, hamusi kufara nezvakaitika. Tinotenda tete, kana pasina mamwe amuda kuwedzera ndigononge ichitaura nevamwe. Aiwa, vatidzvanyirira zvimwe zvisingaiti, vatitsikirira, because munhu wese iye zvine zvari kuverenga bepa ringoverenga vachingoti mwana uimbavha. Aiwa, ndapanzwa, regai nditaure naFidelis kusati kwavira tete. Ndinotenda nenguva yenyu maita basa. Nematambudziko ndiani anga ari mukuru, iwewe naTafadzwa? Ndiwo mukuru. Ungade kutirondedzera kuti ndezvipi zvakaitika musi uyu paEat and Lick makagara mumotikari yakazopfurwa Tafadzwa akagara? Zvakaitika ndezvekuti yakatangira kusiri kumazuve, ndakabva kumazuve ndokwandoshandira mukuru musi wa19 musi weFriday. So ndasvika kuno ndakauya nemota yekubasa neshamwari dzangu, takauya 3 inini naAmson then naAaron. Tasvika panapa
takambogara mirai padhuze nevana sekuru mirai padhuze naye musaita zvekuteerera kunge muri kuwedzai muri panapa mirai padhuze takambogara zvedu zvishomanana imshuwa takazosimuka zvekuma past 9 tichida kuenda kutauni bcause ini chitupa changu chaive kunoko asi ndaida kutora mari painbox so ndiri pakuplana rwendo rwangu kuti ndiende kuchegutu ndo pandakasangana nemunin'ina wangu Tafadzwa akanditi ngoma ndoda kuendawo nemi ndikati hapana kuipa ngomana ngatifambei tiende sezvo tagara tiri vakomana nemunin'ina so takaenda nemota iya yaAron tikasvika muchegutu akatiburutsira pagaraji paengine akabva aenda kumba kwake naAmsoni ini ndobva ndasara ndina Tafadzwa tiri 2 then takabva taenda pachicken inn iya yepadrive through ya tikasvika tikanotora mari tikadzoka tikanotenga zvatanga chida unotenga then kwakuma past 10 takabva ndaenda paEten Lake tichida unokwira mota dzekuya kumba kunyamashesha kuno so ndakatosvika pakapaka mota dzanga dziripo asi yange iri pamberi ichilodha yange iri Honda Fit red inova yatakazokwira iyoyo so mota umu takakwira inini naTafadzwa then imwe passenger 1 yaitaura kuti iri kuendawo kuChinhoyi so in total vanhu isanga vari mota umu vanga vari 3 plus driver so takagara mota umu zvenguva yakati rebei maybe 2 hours mama akagara pasiti rimwe chete inini naTafadzwa tisi tanga takagara kumasiti ekumashure then imwe passenger yange yagara pasiti rekumberi then nadriver saka takagara mota umu zvenguva yakati rebei ndofunga 2 hours asi hapana kana umwe munhu akakwanisa kuuya kuti akwirewo mota iyi tikwanise kuenda Tafadzwa akatombozama kutaura nemutyairi kuti shamwari wadi wangotiperekedza usvika panyamashesha wodzoka zvako ukontinya nerwendo rwako but mutyairi aingoramba achiti vanhu muri vashoma ndosimuka kana mota ichinge yaita sei yawanda vanhu saka ndakazongoti mota muri kupisa sezvo mota isiri kufamba rega ndimboburukawo ndimbofurwa nemhepo zvangu ndakagara panze pandakaburuka nchienda panze hapana kutora nguva yakati rebei ndakangoona mota yemapurisa ichiuya ine mapurisa neimwe kombi yakauya sure ndeye white yakasvika mota yemapurisa yakasvika unomira pamberi pekaHonda Fit indaizvona ndiri panze asi mota mamina Tafadzwa then passenger nadriver then kombi yobva yanovharidzira kusaidi kwadriver futi kuti kaHonda Fit yakasatiza then mapurisa ipapo achitojamba vachida unovhura madhozi emota iyo yeHonda Fit then driver akabva aloka madhozi nemukati mapurisa vakangoudzana pachawe nguva idzodzo kuti shudha then bara rekutanga rakashudhwa mupurisa wanga amira kusaidi kwapassenger then akangoshudha pamota handinyatsoziva ndepapi exactly pakashudha but akashudha kusaidi kwepassenger then next bullet akabva ashudha vhiri rekumberi then rimwe racho akazoshudha vhiri rekumashure pasina nguva ngane driver akabva amutsa futi Honda Fit yake obva atanga kutiza nayo yakaponja mavhiri ese one side rekwapassenger obva atiza nayo achienda kwakaenda then kombi yayo bva yatanga futi kumhanyisa kamota kaya kaHonda Fit then mota yemapurisa futi ikatanga kutevera ichimhanyisa Honda Fit iya ininiwo ndikateerawo ndichimhanya nchida kuona kuti Honda Fit iya yaenda kupi sezvo manga mine munin'ina wangu anga arimo saka ndakazama kutevera kubva paEten Lake paya kusvikira paKFC pakona yekuenda kuChinhoyi paya asi mota iyi handakwanisa kuona kwayanga yaenda then ndakabva ndatraya kufonera Tafadzwa ndakamufonera kanokwana kuita ka15 asi haana kupika foni yangu anga asingachadai ndobva ndati sezvo kana maybe pamwe paine pakona kana kuti paine pawahwanda sezvo vari vanhu vanga vakutiza nemota iyi rega ndinomirira paEten Lake patatiri zvimwe anogona kuzodzoka ipapo ndobva ndakadzokera paEten Lake paya ndakasvikawo futi paine imwe tsaona yanga itika yemota nemotabike yakanga zvadhumirana ndiri pakuda kunzwisisa kuti chii chaitikawo patsaona yakadai so ndobva ndakaona vamwe vakomana vachiratidzana vhidhiyo vachiti waona mota yanga ichimhanyiswa nemapurisa yabvira then obva watanga kundiratidza vhidhiyo riya ndikati akona imi mota iyoyi ndo yanga ine munin'ina wangu ndiri kutovatsvaga vanhu vanga varimomo chii chaitika vanhu vaenda kupi zvikanzi vanhu vese vanga varimo vaendeswa kuchipatara kuhospital ndakatombozama kuti vakomana ivo vanditumirewo vhidhiyo iroro vakaramba vakati hatisi kuita zvekusenda mavhidhiyo foni dzedu hadzina moto vakabva vandirambidza saka ini ndakabva ndangomhanya kuchipatara nguva idzodzo ndakasvika ndikanoona Tafadzwa
ari mupenyu, but anga kasungwa pamwe chete nepassenger iya yaitiri kuenda kuChinhoyi, vakasungwa necheni imwe chete. Tafadzwa akarara pamubhedha wekuchipatara, then imwe passenger yanga yakagara pasi vachidhonzerana cheni, uyo achiti ndiri kurwadziwa dhonzawo kumwe achidhonzerana cheni. And then chinja ndakasvika nchiita, ndakatanga kusvika nchipopota ko uise yakasungwa kudai so apa ndiye akakwara, but musungire neumwe munhu asina kukwara. Then mapurisa anga arimo vakabva vamusunungura cheni. From there ndakabva ndaudzwa nemanesi kuti tipe mari yekubaya ma-injection emarwadzo, ndobva ndavapa mari yandakandinayo, wada $10, ndobva ndavapa, vobva vatomubaya jekiseni riya. Vachipedza ipapo vakazotanga kumuisa madrip, but vakakwanisa kubudirira kuisa 1 drip. Rechi2 rachona vakakundikana kuti variise, vaida kuriisa kune ruoko rwekuraiti, but ndo ruoko rwakange rwashudhwa ratyoka, saka tsinga dzanga dzisingachaoneki. Ende nguva iyi taisangana nemachallenges akawanda muchipatara ekuti zvinhu zvekushandisa chaizvo zvaitonetsa kuwana. Tumabhandeji kana tsono kana chii zvaida kushandisa zvaizotoita zvekuzongowanikawo tumapisipisi tunenge twakasarira, but zvinhu izvozvo zvakanga zvisipo. Apa ndiri kutaura nani yezvinezvi? Mukutaura naJeffrey Mware, mugara nogara kuNyamasheshi, uye ndiri sawira wakamumba. Kubvira baba vatu sekuru Tafadzwa nababa vake ndini sawira wacho. Takagara naTafadzwa, hatina kunzwa rekodhi yake kubvira achiberekwa kusvika nekufa kwake, but ndine urombo nezvekutaura nemapurisa. Kuziva kwawo mapurisa chokwadi chavazobudisa pamberi kufamba kwenguva kuti zvichafamba sei. Vemutemo ndivo vachaziva chiongorora nyaya yekuti Tafadzwa anga nemhosva here kana kuti haisi. Ndatenda hangu. Panapa tiri kunzwa kuti pakazara vanhu zvekuzara zviya zvinorevei kwamuri, nokuti kunzwa kuti pakasviba vanhu pese panapa? Kureva kuti Tafadzwa aigona kugara nevanhu zvakanaka. Tafadzwa adari murobhari, vanhu vese vanga vasingaonekwe ari pano nhasi. Aingoti murobhari uyu anobira vanhu tinotenda kuti zvaitika zvaenda zvatipfuura, but nekuda kwevanhu nekurwadziwa kwevanhu kwauya vanhu vakasiyana siyana vachiuya zochema Tafadzwa. Apa Tafadzwa munhu aizvishandira namai vake kumugodhi wezetemu, but tazoshamisika nhasi kuti Tafadzwa irobhari. Hazvibetseri mapurisa ndotochema kuti vachitichengetedza isu, but variwo futi vakutiparadza. Toshaya kuti tinochema zvichemo zvedu tinoripota kupi? Amene hurumendewo kana muchitarisa muchitichengetedza vana venyu, amene kuti mungapindire sei kumapurisa enyu anotigadha isu. Mashoko angu ekupedzisira. Tinotenda.
Yeah, 2 minutes yet. Okay. I'm not dead, so go back 2 minutes yet. One. I don't know. Yo kamira tora Aiwa, pada toka mama masaidi. Masaidi kaza. Masaidi kwa zotanda. Tanga mama masaidi kwa zotanda.